Nasi, dikati wenda kupi, woshi tora woro, nengi, vena, nenduwa. Sheri. Si, ai. Jesu. Ai wa mkuu. Amane zai. Amane zai, ai. Eh. Uya no gumbeze. Eh. Dora, ndati woshi tora woro. Ani. Yangu ndakamburi tora kaya nini ndikati ai. I'm going to go to the house. Asati vakusvika vazukuru vanabva ikana ana Ahmedi asati vakusvika imi muchiri vapenyu takura igumbeza unoona munoba aiwa munokuenda mamuchimbotakura nemaokwenyu rekunosvika kumba kana kuti muchaipiwa ngoro kana motokari moenda naro kumba imi muchabedza vanina penyu vamunoda kupawo yotora kumbeza Eka.